Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Hongu, nzvimbo yatasvika yatauya inei kunonzi kuChibvuti. Hakasi kekutanga kunge tiri kuno, takambokupai imwe nhau zvakare yemukomana akatorwa nemvura. Nhasi uno tsaona yatadzokera zvakare ndeyemvura. Tiri kungoramba tichisangana netsaona dzemvura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Uthini? Ngiyaphila, linjani Shumba? Ah, mina ngisha. Hayi, kuyabongeka. Ah, siyalibingelela muli yeZimbabwe, sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Ah, namhla asihlangana ngendaba ebuhlungu, indaba yemfa. Ah, siseChivuti, ah, lapho esinanzelela khona ukuthi kulomuntu owathathwa ngamanzi wasesifa. Ah, senanzelela ukuthi seziziningi izindaba esesitshayisana lazo ezabantu abafa kubangelwa ngamanzi. Ah, elami igama nginguThadiwa Nashe Khuthama, uMandlovu wenu ospecial. Ini ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga kaMandlovu, tisati taendera mberi, pari zvino mufananidzo yamuri kuona yemvura iyo ndo dhamu raakanyura. Ndofunga muri kuona apo pakati pari kuita kunge pakadzika, ndipo paanga ari. Ari kunzi akambotanga aswima achienda rimwe divi, ndokubva azoda kuenda rimwe divi zvakare, asi pakuzodzokera ipapo ndipo paakabva anyura. Chinoshamisa ndechekuti zvinonzi mufi anga ari munhu ari nyanzvi pakudhidha, azvokutoti akatoenda uko akadzoka, akaenda uko. Akuyamangalisa muli yeZimbabwe ukuthi kusuke kwayenzakala njani. Sisemanzini lapho elibona khona-ke, lapho elibona khona kungani kutshone, bona khona kungani kutshonile mbijana, yikho phela lapho agalulela khona wasesitshiya. Naizvozvo ndofunga mufananidzo wedhamu mauona, uyezve dhamu iri rinoratidza kuti harina kukura zvekudaro, asi tsaona kana ichinge yakuitika inongoitika. Inongoitika ichokwadi. Njengokubona kwenu idamu langikhona ayisodamu lelana esingathi lidamu elikhulu kumbe njani, kodwa kungasenani nxa ukufa sokubiza kuyabe sokuvele sokuzibizela. Ya, rufu kana rwauya dzimwe nguva harutizike. Akubalekeki, nguva inenge yakwana. Regai timbokupai pane vairi vangangodawo kutaura pamusoro petsaona iyoyi, vatizivise kuti chii chakatora nzvimbo. Aliqiniso, manini sikhulume phela laba bekhona kusenzakala, besichasisele ukuthi kwahamba njani kusenzakala lokho. Nditwo Leonard Takudzwa Varita, ndiri muChibvuti farm. Afa nditsano wangu, mukadzi, hanzvadzi yemukadzi wangu, hanzvadzi yemukadzi wemunin'ina wangu. Isu tatienda kudhamu. Dhamu iri taishandisa kudiridza mapambo, saka tocheka mapambo, tondi mapambo audiridza zvakanaka, patona mune maneti. Hanzi a ngatibvisewo, patonobvisawo imwe neti vanobva raramba kudhonzeka. Kati bva tafunga mambo kawadzana, kati ngatipinde tase tidhonze neti, paranoshandisa tiri two. Patapinda kudhonza neti, patakundika, bva tatotisiya, hatichiende tichibuda, mumwe wangu aramba achitanga ramba achitiwa achikontinya nekuenda straight nedhamu, ndatomuterawo. Saka azongotanga kungondidhonza, tandosvika mapeto ko chii tsano anokwanisa kutaura vandanyura pauya musana kwangu, ndatadza mubereka, ndatazvinyudza, ndasanga rekupusha. Saka ndakadedza vanhu vangari panze, yeopo yeopo, vanokwanisa kunzwisisa, sambofunga kuti toita mafanisi, tiri kujoka. Asi panguva iyoyo paazononyura futi pamberi, vanhu paazonoti, ah, zvicho munhu anyura, vamwe pakauya chimhanya, mumwe pauya abata chigubhu, pana nomunyurunura. Paanyura ndakatosvika ndikamira, ndikapana munyurunura pacho ndacho, ndatotsika pasi, ndikamusimudza, ndikamukanda, chimukanda kumberi, ndazonzwa kuti kwangu rabuda panze, kuti pasina kutsika stereki. Ndika ndikatopinde mira inini, asimudza roko, vanhu roko vangu vaitoriona. Saka vanhu vangu vaisanga vari panze, hapana munhu aigona kuti ndichibva kumudara ndichikanda chigubhu, ndinotora chigubhu ndomopesa, vandoona paari akaisa, akabudisa roko achifesi akaisa mvura, achimwa mvura achiti tsano, ndomunhu mopesa, ndoona paari ndichitora chigubhu ndichimukandira, atadza kuchibata kuti ndinomunyurunure, ndandanetawo, ndandakutya, ndo tsaona takasangana naye. Anga akura zvakadini? Yava ne21 22 years, atova nemudzimai wake, mwana wake anga angati nealmost ma 8 months here, muchechi anga achangobva kuroora, aigara namai. Oh. Ah, tine urombo. Ko zvima ndonzwa kuti anga akasungwa nezvimaridza, munomboedza kuda kuzvibvisa here kuti vati iye asununguke? Ini pavanenge vachipikisana nevanhu, because munhu akamunyurira bva panga ari ndini. Ndakatosvika pasi, ndikatotsika pasi, ndikatokukanda makumba, akatorora dumbu rangu ndiri pasi pemvura. Handina chandakaona. Kana ndainzi pane chii achiripo chabva ndondisungwa inini, asi handina chandakaona. Kuti atoti mba anga aneta, but ndikatomupusha papera simba ndamupusha, ndopaibva atangomira kuti unyure futi. Vamwe vakuti masiti vakuti panga nezvimasora, vamwe vakasunga nemasora kunditi anga aneta, akanhasa sanzisoti chii chakaitika ipapo. Saka imimi semunhu anga ari mumvura, hamusi kuona paine possibility yekuti akasungwa nezvimaningi zvemumvura? Anondinetsa kana nhasi pachindinetsa. Mapossibility aripo, but dai kunzi akasungwa, inofanira kundisungwa pandamurescue. Vamwe vanoti mumvura munogona kunge muine njuzu. Hamuna pfungwa iyoyo? Zvese vamwe vataura danga dai kunzi vamune njuzu kwaitadza neutora ini ndakanosvika mukanda ndichisara panzvimbo panganyurira pacho ndichizonobuda ini. Inenge ine munhu wainenge yakatageta njuzu, haingotore munhu wese. Asi kadhama kagara ndopera mvura makore pera kutooma sepatakamira pano, kutokrosa nepo uri panotooma. Ti anga asingagone kuswima here? Murume aitiwa zvisingaite kana inche ndasingatiwa naye sendadaro. Akadhama kakapfira kadiki diki, pane imwe acho hombe ramanoti pamusoro pacho ero aitori dhabhura kuti ndana kudzoka achitotiwa, asi munhu atanga kutiwa nhasi mumvura agara anototiwa, asi munhu kuti anzi anganyure nekadistance ke 10 meters, 15 meters, hameno shozo, hameno. Saka nedzimwe nzira tingati pane zvakamutora here kana kuti Ini zvaimukonzera? Ipapo izvi zvachondinetsa kunditi akasungwa nemapwa, mapwa handinako anotora chokwadi kunditi zvakamutora, and handina chandakaona, asi chakandirwadza pakapedzisira pandakapedzisira mubatsira pacho, ndadidza kuti help, help, akaisa ruoko kuti tsano muromo kuti tsano anopedza mukama mavazara mvura. Ndatomuona kuti uyu arapo, but ndandaneta kuti ndichikwanisa kumudzokodza futi kumutora futi. Ndakatya kuti mashure macho paambonyura pacho ambongauya musana pamwe andibata zvine simba, saka ndasita kutozvinyudza kuti ndiawane pamusoro pandaone kumupusha tione kubuda. Ndati angondibata futi kuti andakana munhu anikwanisa kutiwa panguva iyoyo, dai kuitira kuno pasina nhamo, dai akabuda. Vanhu vese vanga vari papa naigona kutiwa. Ndonzi Leonard Gore Musando. Chiitiko ichi chakaitika maziso mangu mushure mekunge ndazvirambidza kuti zvamuda ita zvazviite. Chiri nani kupinda panhu paunoziva kuti panhu apa pakadzika zvakadai, panoti uflow uri pamusoro. Unofanira kunge uchifamba iwe ukatsika pasi uchinyatsona kuti apadzika. Kana padzika unodzoka kumashure, kana uchiona kuti apa pakanyanya ndisi kukwanisa kufamba mafambiro andiri kufunga, unodzoka kumashure than kuflowa pamusoro. Kana wazoneta unovhwadzika uchinyura pasi. Wakamana ndakanetsana nawo kwenguva refu nenyaya yeneti. Wamana neti kwamuda kuisa hakuite, endai kumapeto. Kumapeto ndokunoita because mune mabvira kusina kudzika kwedhemu. Apa pamuda kuisa padhemu takatadza kuwirirana, vakasimbisana mukwasha natezvara, asi takambotiwa taidhabhura madhemu. Pane dhemu riri kumusoro uko vanoti dhamu guru, wainzi taikrosa. Zvadaro dhemu iroro harina zvinhu zvakazobata mukomana, zvati zvoto zvimahapa zvezvi pamusoro pedhemu ndo zvakazoita kuti mukomana atadze kuswima. Wakarunura neti rawo, ndofunga tongoti for 5 meters vachirunura neti rawo. Pa5 meters ipapo wanga wakaruma mumwe anga iri neti ka, mumwe woruma, mumwe woruma, rakaita V shape, so mwarapa mwarapa vachisuma vachienda vachienda. Time yakasiya neti, neti ranga sati rapera kwaranga richibva. Takafungidzira kuti vanhu vakutonakidzwa nekuswima because vanhu vaitoti tagara toswima vachienda nekwakadzika kwedhemu instead yekuti dai kunzi takafungidzira kuti kwakunakidzwa, dai kwakunzi kuti waneta, taifungidzira kuti vaenda kudhemu uku kudhuze, but vakatora distance yakareba vachishambira. Takafungidzira kuti kwakushambira. Pakazodaidzira help, help, tafungidzira kuti mafanisi because tanga sina tasire nazvo nokuti taitodhabhura madhemu akakura. Time yakazodaidzira help papasina chekuti tikwanise kuhelpa munhu chiri padhuze, kana chimuti kana chipaipi chekuti tikwanisa kuti munhu bata tibudise kunze kwedhemu. Ndo chiitiko chakaitika kusvika munhu akasvika paunyura. Uyo abva kutaura akabuda ane chigubhu che5 liters chemazuva chachine chimuvharo, ndo chakazokandira kuti akwanise kubuda, otherwise ndaitine nhamo mbiri panapa. Ndo maonero andakaita, but ndakazvirambidza izvo zvakaitika ndisingadi, ndokuti ndandazvirambidza zvisati zvaitika. Ya, mukomana uyu anondirwadza mafiro aita mukomana uyu. Tanga nenguva refu tichitamba naye isingaiti. Mukomana ndo anga ari friend yedu, tichiita sei mabasa ese emugadheni, taingobatsirana, but eish, pandakanganzwa rufu rwake nezuro rwakandirwadza. Mukomana uyu zvakandirwadza kuti shosha mukomana uyu atoenda here mukomana uyu. Kana even patakazomubudisa mumvura, mumwe wangu wakarwadziwa kushosha mukomana uyu kuti siya kufa panyika, hatichafa takamuona futi forever mukomana iyeye, but ha, zvakandirwadza vakomana. Haa, handina hangu mashoko akawanda. Ruzhinji rwepano. Eh, ndikurwadziwa zvikuru kwazvo yanga iri hama yangu mukomana chaiye wandaipfekedzana bhutu naye saka haa kunyange pari zvino nemwoyo nemwoyo ka kutondirwadza handina hangu chekutaura. Farita kugara muchivhuti aini mashoko anyanyondirwadza aina tsamu takabva kure takabva takabva kuprimary tiri tese secondary tiri tese svika ini ndiroora nzadzi yake svika yarooroo hayi ndabatikana Chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe, ndofunga nzvimbo ino inini chiri kundirwadza ndechekuti pese patiri kuya kunoku nhau dzacho kunze kwenhau iya yatakakupai yemukwasha akadana naambuya ndiyo chete isiri yerufu. Dzimwe dzese dzatiri kufambira kunoku dzinongova dzerufu, ndo pari kunyanya kutirwadza. Asi nzvimbo ino ukaitarisa inzvimbo yakanakawo zvikurusa. Ndofunga mukatarisa agricultural land, vanhu vacho vari kugona kushandisa nzvimbo, vari kurima zvinodakadza. Kunze kweiwa masorisori atinozofambira aya ndiwo anorwadza. Ah, ikho nokho mhuri yeZimbabwe, into ebuhlungu ukuthi nxa silokhu sihamba sibuya ngapha, ah, silethwa yikufa okuyizinto ezibuhlungu. Ah, ngithemba iyodwa indaba esayilethayo eyayingelani lokufa eka mamazala lomkhwenyana. Ah, kodwa ezinye lezi sesihlangana lazo, ah, ngezokufelwa, ngezokulahlekelwa. Kungelani indawo leyi siyananzelela ukuthi indawo enhle kakhulu ebukekayo. Siyabona abahlali bendawo bayenze agriculture, bayasebenzisa amadamu lawo, bayenza irrigation, bayenza izinto ezishiyeneyo. Ah, kodwa-ke khona akubuhlungu ukuthi imfa zvinoshungurudza, zvinoshungurudza. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mandlovu Shumba. Indonzi Andrew Neshamba. Indonzi Tadiwa Kutama. Saka ngatienda hedu. Handei zvedu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu.